vatati karakati takwira tirakita iyi tabhadhariswa pano nepapa ndokuona bhazi riri kudi kuti muchati tiburutsei tidzoserei mari nguva iyo. Hapana chinhu chinozorwadza kuzoriona bhazi wamuturakita. Mufundisi muri kuti kudii? Ndiri kuti munhu aane ziso rinogona kunyatsosarudza nekunyasoona munhu kwaye munhu akatororwa kare. Wamuturakita emarriage manje ndokuonesana kuti kuti uchati ndiburutsei zvaane mavhesi mukati anorambisa.